aimbova mutauriri webato renopikisa reCitizen Coalition for Change vapromise mukwananzi vakabudawo vachipawo 2 cents dzavo panyaya dzemari inzi kubudiswa vachitaura vakati structured currency is a pilferage facility for the ruling elites and their cronies, printing of fictitious figures to procure US dollars from the black market. We are totally opposed to this and hereby call for installation of a legitimate government as the foundation to economic stability and eventually growth. Muri Zimbabwe nyaya iri pano inyaya yekuti vanhu havasi kutombovimba nemari iripo iyi yakaiswa nezuro nenyaya yezvikonzero zvakasiyana siyana. Vari kuti ngatimboisai government chacho iri yakasarudzwa nevanhu kana government iri legitimate tozofambira dzimwe nyaya dzesedzi. Ndo mashoko akabva kune vapromise mukwananzi vari kutaura kuti vari kutoidhautawo mari iyoyi varitaura kuti apa hapana nezvemari apa. Unoona ameno zvinenge zvichingotaurwa zvipere but isusuwo tine tangotorawo nyaya tongouya tomboonesana nemiwo vanhu mimi kuti munenge muchidzoonawo sei nyaya idzi because isusu toida kungoti mugare muri updated muzive kuti chichiitika mastreets akamira sei ndo basa redu isusu. Asiwo imimi zvekuzoningirikina zvekuzoona kuti zvataurwa zvine musoro zvechiya hainangu nesina ndaumba kwake kunomuti zvakati taura zvakati ndenda nguva panapa nenyaya yekuti ndingataura zvakati ndosvitsa kwamuri ndo basa rangu muri